Greetings, beloved of my Father. Did you know that 7 days without prayer makes 1 week? Mandara online worship platforms like to thank you for following and convocating with us on our online programs. We still want to remind you that we do have our power hour, 6:30 a.m. every day as we receive the freshly bagged manna from heaven. Join us again on Wednesday as we have our midweek prayer. On Friday, we conclude the week with our Vespers as we listen to the beautiful words, the wonderful words, the words of life. And what are you waiting for? Please like our Facebook page, subscribe to our YouTube channel, and share our link to our friends, family, and those who call your friends. May God bless you. Uyamweya wakachena mundikombolerenyi kuti moyo wangu ucha kukudzangu watese ndidzidzisenyi kukuda kuziva zvakanaka zvechikariro chembiri chinondipa kufara ndauya kune mwitenzi munozondibatsira ndinosimbira kunemwi mundisvitse kumusha Jesu wakanditsvakisa ndanga ndiri mufambi mudambudzo wandibvisa ngeropa rake iri ndakashira mutsa wenyu ndinomuitirenyi ndipenyi kunaka kwenyu ndosungirwa kunemwi nguva dzese ndarasika kuva munzira yenyu ndiri pano wangu Baba batisa moyo wangu ndiri pano wangu Baba batisa moyo wangu ndiri pano wangu Baba batisa moyo wangu ndiri pano wangu Baba batisa moyo wangu. Kadi zenyu vana vamwari nyasha norugare ngazvive nemi zvinobva kuna Mwari Baba naShe wedu Jesu Kristu wakazvipa nokuda kwezvivi zvedu kuti atisunungure kunyika yakaipa yazvino nokuda kwaMwari Baba vedu ngave nokubwinya nokusingaperi-peri. Makadii vana vaMwari, ndini wenyu mufundisi Marere from Prayer Works. Ndinokukwazisai vana vaMwari pamusoro wenyaya watiri kufamba nawo zuva ranhasi, musoro wenyaya unoti unogona kusunungurwa kana kuti zvinogoneka kuti usunungurwe. Saka sataenda kumberi, regai tipinde pakunamata. Ngatinamateni. Kuna iye Jehovha Mwari unogona kutichengeta kuti tirege kugumburwa nokutiisa pamberi pekubwinya kwake tisina chatingapomerwa tichifara kwazvo. Tinonamata amen. Toda kutenda nyaya chataura nezvayo muzuva ranhasi ndeyekusunungurwa kwevana vaMwari. Nguva shoma yandararama paupenyu hwandararama mazuva ano ndakadzidza kuti munhu wemunamato anokonzera kuti zvinhu zviitike. Saka ndinokukokai vana vaMwari kuti mimi neni tive vanhu vemunamato kuti tigokonzera kuti zvinhu zvikuru zvakakura nekupfuurisa zvigoitika. Regai tiverenge pana Deuteronomy chapter 28 pavhesi ya 13 inoti iyo Jehovha uchakuita musoro haangakuiti muswe, uchava kumusoro bedzi haungavi pasi kana uchiteerera mirayiro yaJehovha Mwari wako yandinokurayira nhasi uchishingaira kuiita. Saka Deuteronomy ari kuti iye kana vana vaMwari tikateerera Jehovha
nekuita zvaanoda. Jehovha iye mbune achakonzeresa kuti tinge tiri pamusoro pe-any situation. Saka ndo nyaya kuti tidzidze nezvayo mukati mezuva ranhasi. Regai tiverenge pana 1 Madzimambo chapter 18 pavhesi ya 22 kusvika pavhesi ya 22. Pane pfungwa iripo, but musakanganwa musoro wenyaya unotiwo unogona kusunungurwa, nemhaka yekuti pane vanhu vakasungirirwa pavakasungirirwa naSatani. But musoro wenyaya wezuva ranhasi uri kutiwo munogona kusunungurwa. Regai tiverenge 1 Madzimambo chapter 18 pavhesi ya 22 kusvika pavhesi ya 24. Inoti iyo: ipapo Elia akati kuvanhu, ini iyeni ndoga ndini ndasara kuvaprofita vaJehovha, asi vaprofita vaBhaari vanosvika varume vana 450. Naizvozvo ngavatipe nzombe 2, ivo vazvitsaurire nzombe imwe, vaiguranye vaise pamusoro pehuni, asi varege kuisa moto pasi payo. Nenivo ndichagadzira imwe nzombe ndiise pamusoro pehuni, asi ndisingaisi moto pasi payo. Zvino imi mudane zita raMwari wenyu, ini ndidanewo zita raJehovha. Mwari unopindura nomoto ngave Mwari. Vanhu vose vakapindura vakati zvarehwa zvakanaka. Nyaya tiri kuverenga pana 1 Madzimambo chapter 18 inotangura pavhesi ya 17. Ndi Elijah nevaprofita 450 vaBhaari. Elijah anovachallenja, anovaudza kuti ini vaprofita vaBhaari muri 450, torai nzombe yenyu muibayire, asi ini ndiri ndoga ndichabayira. Mwari unopindura nomoto ndiye Mwari. Nyaya iri kuti kudini? Inzwai vana vaMwari vanofamba naJehovha, kunyange uri umwe chete, uri hondo yakakwana. Saka kana uri naJehovha unogona kumira nevavengi nekuwanda kwavo havana zvavanogona kukuita. Saka nyaya yekudzikinurwa kwevanhu, nyaya yekusunungurwa kwevanhu inoda vanhu vanofamba naMwari, vanhu vari kurutivi rwaJehovha. Saka Elijah ari umwe chete, he was an army and ammunition, anga ari hondo yaJehovha yakakwana. Saka inzwai vana vaMwari, I have come to encourage you kuti Jehovha Mwari wedu achiri kupindura nomoto. Zvakare zvaakaita kare achiri kugona kuzviita izvezvi. Mukaverenga John chapter 9 pavhesi ya 4, Jesu anoti ndinofanira kubata basa raakandituma achiri masikati, nokuti usiku hunouya watisingagoni kubata basa nawo. Saka izvezvi tichitaura kune vanhu vakasungwa muzvimiro zvakasiyana-siyana. Vamwe vane makore 5, vamwe vadarika makore 10. Izvezvi kutaura kwandiri kuita nemiso, varipo vakasungwa nevakaipa. Mukati mefoni yangu mwedzi waFebruary munopinda message yekuti mufundisi, ndakaroorwa gore ra2012, asi akamirira muchato haana kukwanisa kuzosvika pamuchato iwawo. Asi akatsanangura anoti iye pane zvinoitika kwandiri ndakarara. Afamba ndobva anozoudzwa nevamwe kuti ndoanonzi maspiritual husbands iwayo, anokonzeresa kuti upenyu hwevanasikana husafambe zvakanaka. Regai ndikuudze vana vaMwari, variko vanhu vakasungwa nevakaipa, asi vanoda nyasha dzamuponesi. Inzwai vana vaMwari, ndokuudzai zvedu, variko vanhu vakasungwa nevakaipa zvekuti vamwe vakutofunga kuda kupfuudza upenyu hwavo. But ndaya kuzokuudzai vana vaMwari kuti kuchine tariro kuna Mwari wedu. Mwari wedu achiri kusunungura avo vakasungwa nevakaipa. Tataenderera mberi, regai tipinde pamunamato. Baba vedu, tinokutendai panguva ino. Mbiri nerikudzo zviva kwamuri nokuti zvakafanira imi. Kukumbira kwangu Mwari panguva ino, itai kuti kutaura kwangu nemashoko angu asawa mashoko ekugombedzera uchenjeri hwevanhu, asi ngaave mashoko ekuratidzwa kwesimba raMwari nokomweya, kuti kutenda kwavanhu venyu kurege kuzendama pauchenjeri hwevanhu,
asikumire pasimba ra Mwari. Toda kutenda rega tende mberi inzwa vana va Mwari unogona kusunungurwa variko vakasungwa nevakaipa. Izvezvi kutaura kwandiri kuita vanhu va Mwari vakasungwa pazvimiro zvakasiyana siyana variko zviri kuramba kuti arorwe akusvika kumakore anosvika 50 atingati 50 years. Inzwai vana va Mwari, kana uchida kuroorwa zvichiramba, mupomeri mukuru ndiDhiabhorosi akasunga vanakomana nevanasikana vevanhu variko vakasungwa vari kuda kuti varoore pati zviri kuramba. Anongoona ukama hwake nemwoyo wake wangoti tsaka tsaka. Chii haagoni kuzvinzwisisa? Chaanogona kunzwisisa ndechekuti ane kushandiswa kwaanoitwa panguva dzousiku. Variko vanosangana nevanhu panguva dzousiku pabonde, havazivi kuti zvofamba sei, asi vanoona zvichiitika. Vanoti kana zvichinge zvaitika, kana kubasa rinobva rapera, kana muchato unobva wapera. Mabasa ewakaipa. Variko vanonzwa kufambwa nezvinhu pamuviri. Vamwe vanosvika pakutodyiwa maziso chaiko. Anokuudza kuti mufundisi, ndine zvinhu zvandinonzwa zvinenge zvinondidya mumaziso. Mabasa ewakaipa. Ndoda kutsanangura vana va Mwari kuti vanhu va Mwari vakasungwa variko, ende akavasunga ndewakaipa. Vamwe vandakasangana nawo vanotaura kuti munhu wa Mwari, ndinonzwa kurumwa kunge ndinorumwa nemajuru. Umwe anotera ndinonzwa kufambwa kunge ndinofambwa nemasoso, asi masoso acho asingamaoni. Inzwai vana va Mwari, kune vamwe vokuti basa achirida, project achida, asi haagoni kuriwana. Vamwe vakagraduata makore mazhinji adarika, upenyu hwavo huchingoripo pawakanga huri gore iroro. Umwe anotozviziva kuti kana akapinda basa panopera 3 months basa rake rinopera, asi kambani ichienderera kumberi. Inzwai vana va Mwari, vana va Mwari vakasungwa nevakaipa. Vamwe vane urwere usinganzwisisiki, vaenda kumachiremba ose, hakuna chinowanikwa pamuviri wavo. Asi chavanogona kunzwisisa ndechekuti munhu wa Mwari, ndinonzwa kurwadziwa, asi kumachiremba ese ndaenda, hakuna chiri kubatsira. Regai ndikuudzei munhu wa Mwari, wakaipa une zvirwere zvanoisa pavana vavanhu. Umwe anogona kunetseka nemhaka yekugara woga, akapinda mune uno muchato haumiri, vanongopesana. Vapesana zvinhu zvakutofamba. Umwe apinda mune muchato wekutanga akabuda, akapinda mune wechipiri akabuda, asi chaazoziva izvezvi ndechekuti ane dambudziko rekuti wakaipa akamusungirira pasinglehood. Zvinhu zvake hazvimutenderi kuti agare mukati memba. Vamwe vakasiya dzimba vachidzida, havagoni kunzwisisa kuti zvakafamba sei. Regai ndikuudzei munhu wa Mwari, mabasa wakaipa. Dhiabhorosi uri mubasa rekuvhiringidza upenyu hwevanakomana vevanhu. Variko zvakare umwe zvekuti ane muzvivi zvaakapinda zvaasingagoni kuregedza, akatapwa, akasungirirwa pakutadzira muponesi. Umwe anogona kungoshayiwa zvinhu zvisinganzwisisiki. Panongopera mwedzi, salari yake inobiwa, kana kuti kambani kwake kunobiwa, panongoita contract, pane zvinotoitika zvaasingazivi kuti zvinofamba sei. Regai ndikuudzei vana va Mwari, Mwari wedu ndiMwari anoropafadza. Makaverenga Deuteronomy 28 muchidzika nebva pavesi 1-14, ndiMwari anoropafadza. Mukaiverenga zvakanaka, Mwari unoti ndicharopafadza nemudziyo wokukanyira chingwa. NdiMwari anoropafadza mabasa emavoko edu. Saka Mwari anoda kuti tiwedzerwe, asi wakaipa ibasa rake rekuparadza zvaunganidzwa. Regai ndikuudzei munhu wa Mwari, munofanira kusunungurwa. Umwe anogona kufuma akatemwa nyora, umwe anogona kufuma akagerwa rutivi rwemusoro, achiva kuti zvafamba sei. Mabasa ewakaipa. Bati zwai vana va Mwari, ndaya kuzokuudzai kuti tina Mwari achine hanya neupenyu hwevana vake. Inzwai vana va Mwari, umwe even ari musikana wechidiki kuma early 20s anogona kusvika pamenopause. Ibasa rewakaipa.
edgaende kudzai vana vaMwari ndaya kuzokuudzai kuti kune tailo kuna Jehovha Mwari watinonamata umwe anogona kukuudzai kuti panguva ndakarara kwangoti nzvi ndine mavoice andinonzwa andisingazivi kuti ndiani ari kutaura but inzwai vana vaMwari there is hope kuna Mwari wedu. Regai tiverenge pana Mark chapter 16 pavesi ya 17 na 18 pane zvinotaurwa namuponesi ipapo. Vurai mabhaibheri enyu tiinde pana Mark chapter 16 pavesi ya 17 na 18 mukaiverenga zvakanaka. Mungatenga naye pavesi ya 15 inoti ndiJesu ari kutaura nevadzidzi akati kwavari, endai munyika yose muparidzire zvisika zvose ivhangeri. Unotenda akabhabhatidzwa uchaponeswa, asi usingatendi uchatongwa. Pavesi ya 17 ndio ndoda vanhu vaMwari inoti zviratidzo izvi zvichava navanotenda. Mukatarisa manyorerwo ari kuitwa pavesi ya 17 Jesu haachatauri nevadzidzi. Vadzidzi ataura navo kuti vaende nevhangeri. Vaenda nevhangeri anovati unotenda akabhabhatidzwa uchaponeswa, asi apa pakunzi zviratidzo izvi zvichava nevanotenda. Vachabudisa mweya yakaipa nezita rangu, vachataura nendimi itsva, vachabata nyoka, kunyange vakamwa chinhu chinouraya achingavarwadzi, vachaisa maoko avo pamusoro pavarwere vachapora. Tinoda kutenda. Inzwai vana vaMwari, ini ndine kutenda kwakazara kuti munogona kusunungurwa. Nemhaka yekuti bhaibheri rati Ishe vachitaura nesi vati unotenda. Kutenda kunani? Kutenda kuna muponesi Jesu. Saka ini ndinotenda kuti zvamuri kusangana nazvo usiku nemasikati kuna Mwari. Tina Jesu akarembera pamuchinjikwa akafa kuti musunungurwe, ndo basa rake. Mukaverenga Luke chapter 4 pavesi ya 18 iye Jesu mbuna anoti mweya wose uri pamusoro pangu nokuti wakandizodza kuti ndiparidzire varombo ivhangeri, wakandituma kuti ndizivise vakatapwa kusunungurwa kwavo. Apedza kudaro nesuwo akatituma kuti kuzivisei munhu waMwari kusunungurwa kwenyu. Saka tiri kuti vanhu vaMwari zvinogona kuti musunungurwe, zvinogona kuti musunungurwe. Regai tiverenge pana Mark chapter 5 pavesi ya 25 kusvikira pavesi ya 29 inoti iyo zvino mumwe mukadzi waiva nokurwara kwakubuda ropa makore 12 wakanga aoneswa nhamo nen'anga zhinji. Apedza zvose zvaakanga anazvo asina kutongobatsirwa asi kungonyanyiswa. Wakati wanzwa zvaJesu akauya pakati pevanhu vazhinji vaiva mashure akabata nguo yake. Toda kutenda bhaibheri riri kuti pano paita mudzimai anga aine makore anokwana kuitawo 12 years aine urwere hwekubuda ropa. Bhaibheri riri kuti anga aenda kwose kwose asina kutongobatsirwa. Mukatsvaga makore 12 tiri kutaura zva2010 2009 munhu achirwara nekurwara kwekubuda ropa continuous bleeding asina kutongorapwa, asina kutongosunungurwa. Bhaibheri riri kuti asi wakati wanzwa zvaJesu. Regai ndikuudzei munhu waMwari, ndinogona kusazviziva kuti maane makore akawanda sei muine kushungurudzika neutapwa wamuri mauri. Anogona anga ari 12 years semukadzi wari pachapta iyi, anogona kudarika 12 years dzakunyange dzava 15. But uyu mudzimai uyu akati anzwa zvamuponesi Jesu ndomva auya. Regai ndikuudzei vanhu vaMwari, ndauya naJesu anodzikinura, anorapa, anoporesa vane dambudziko rekubuda ropa kusingagumi. Inzwai pana Mateo chapter 17 pavesi ya 14 to 21 chaiverenga makateerera. Inoti iyo vakati vasvika kuvanhu vazhinji, umwe munhu akauya kwaari akamupfugamira akati, Ishe, donzwai mwanakomana wangu ngoni nokuti une zvipusha, unotambudzika kwazvo, nokuti kazhinji unowira mumoto, kazhinji mumvura. Ndakauya naye kuvadzidzi venyu vakasagona kumuporesa. Jesu akapindura akati, haiwa rudzi rusingatendi rwakatsauka, ndichagara nemi kusvikira riniko? Ndichakuitirai mwoyo murefu kusvikira riniko? Uyai naye pano kwandiri. Zvino Jesu akamurayira, mweya wakaipa ukabuda kwaari
mukomana akapora kubva panguva iyoyo. Inzwai vana vaMwari, mukatarisa nyaya yemukadzi wekubuda ropa, ane zvimwe zvaanga aedza zvikaramba, but akati anzwa zvamuponesi Jesu ndomva aenda kuna Jesu, ndomva zvinhu zvake zvafamba. Zvakare panapa tunoita umwe mukadzi, umwe murume anga aine mwana, anga aine dambudziko repfari, dambudziko rekuputsikira, dzimwe nguva mvura, dzimwe nguva moto. Muri kuona ere munhu pacho chapter 17 yaMatthew, chada muverengera vana vaMwari, atomboenda kuvadzidzi zvikaramba, but haana kuita give up. Ndo mepfungo yatiri kuda muzuva ranhasi vana vaMwari, sarasa tariro. Ndozviziva kuti dzimwe nguva wanga wakuti pako pakuperera, but ndauya naJesu nokuti kana chete muine kutenda nyaya dzenyu dzinofamba zvakanaka. Saka ari kutorondedzera nyaya yake kuti nyaya iyi ndakatombouya nayo kuvadzidzi venyu, asi havakasagona kuburitsa. Mukarenga pavhesi ya 18 bhaibheri rinoti zvino Jesu akamurayira mweya wakaipa ukabuda kwaari, mukomana akapora kubva panguva iyo. Vadzidzi vanozouya kuna Jesu vobvunza kuti sei isu takakundikana kuburitsa. Jesu anovaudza, anovati asi rudzi urwu pavhesi ya 21 runongobva chete nokunyengetera nokuzvinyima zvokudya. Inzwai vana vaMwari, nyaya yako inoda munamato, nyaya yako inoda kutsvaka Kristu. Saka ndaya kuti tikabatana iwe neni tokumbira muponesi. Munhu waMwari, zvinogoneka kuti musunungurwe. Mukaverenga bhaibheri renyu zvakanaka, pana 2 Madzimambo chapter 4 pavhesi ya 27 to 36, Elisha unomutsa mwana akanga afa. Rekei tingoverenga kuitira vamwe. 2 Madzimambo chapter 4 pavhesi ya 27 kusvikira pavhesi ya 36 inoti iyo, zvino akatasva kumunhu waMwari pagomo, akabata tsoka dzake. Gehazi akaswedera achida kumusundira kure, asi munhu waMwari akati murega hake, nokuti mweya wake une shungu mukati make. Asi Jehovha wakandivanzira izvozvo, haana kundizivisa. Ipapo iye akati, ko ndakakumbira mwanakomana kuna she wangu here? Ko handina kuti regai kundinyengedzera here? Ipapo akati kuna Gehazi, chizvisunga chiuno ubate tsvimbo yangu muruoko rwako, uende. Kana ukasangana nomunhu rega kumukwazisa, kana munhu akakukwazisa usamudayira, ugondoisa tsvimbo yangu pamusoro pechiso chomwana. Zvino mai vomwana vakati, naJehovha mupenyu uye nomweya wenyu mupenyu, handingakusiyi. Akasimuka akamutevera. Gehazi akavatungamirira, akandoisa tsvimbo pachiso chomwana, asi kwanga kusina kutaura kana kunzwa. Naizvozvo akadzoka kuzosongana naye, akati kwaari, mwana haana kupepuka. Elisha akapinda mumba, akawana mwana akafa, akaradzikwa pamubhedha wake. Naizvozvo akapinda akapfiga mukova iye ari mukati momwana. Ivo vaviri vakanyengetera kuna Jehovha. Akakwira akatsivama pamusoro pamwana, akaisa muromo wake pamuromo wake, nameso ake pameso ake, nomwanakomana pamaoko ake. Saka nyaya ndiri kuda pa vanhu vaMwari, munosvika naye pavhesi ya 37. Mukadzi muShunemi anga asina mwana, asi mwana akarwara akafa. But chinondifadza, mukadzi muShunemi haaiti give up pamusoro pechimiro chemwana, kunyange anga afa. Gehazi unoenda wondonamatira mwana wotadza kumuka, but mudzimai haarasi tariro. Saka ndiri kutaura nemunhu ane masituations akambonamatirwa akasapera, but tina Jesu anotisimbisa kuti tinofanira kuramba tichitsvaka nyasha dzamuponesi. Mai haana kurasa tariro. Saka sei tati unogona kuponeswa? Tiri kutaura masituations anetsa nguva refu ekuti vamwe venyu unofunga kuti hazvichagoneki, hazvichaiti. Patirikei ndikuudzei vana vaMwari, tina muponesi wekuti iwe neni tikasarasa tariro zvako zvinoita. Ndosakina tati munogona kuponeswa. Regai tiverenge pana John chapter 5 pavhesi ya 5 kusvika pavhesi ya 9. Pane imwe zvakare nyaya iri ipapo yada kuti tidzidze sevana vaMwari. Sei tiri kuverenga nyaya dzakawanda dzikadai? Kuitira kuti kutenda kwako
kusimuke. Nemhaka kuti Jesu atinonamata haapi vanhu tariro pasina. John chapter 9 pa verse, John chapter 5 pa verse ya 5 kusvika pa verse ya 9 inotiyo zvinokwaivapo umwe munhu wakanga akabatwa nokurwara kwake makore 30. Jesu wakati aona munhu uyu avete pasi zvaaiziva kuti wakanga akadaro nguva huru, akati kwaari, unoda kuporeswa here? Jana tsigisa spiti panapa nyaya tinayo vana vaMwari. Tine murume ari paBethsaida. Bhaibheri riri kuti murume uyu anga aine kurwara kwake akutsanangurwa zita rako, but bhaibheri rinokutsanangura sekurwara kwake. Anga arwara nguva yakareba sei? Bhaibheri riri kuti anga ane 38 years. Kana makaverenga zvakanaka 38 years, tiri kutaura zvemunhu akatanga kurwara mugore ra1984-85 ikoko. Ndo pakatanga urwere hwake. Jesu paanosvika kwaari anomubvunza mubvunzo wekuti unoda kuponeswa here? Ndakatarisa mubvunzo waJesu une zvakawanda zviri pauri, munhu waMwari. Mubvunzo uri kuti, munhu waMwari, iwewe wakauya pano paBethsaida 1985 1984 ndo pawakatanga kurwara, but pari kunzi ndo paakasvikapo hapasi kutsanangurwa kuti kurwara kwake kwakatanga rini. Sei Jesu ari kumubvunza kuti unoda kuporeswa here? Ari kutarisa level yehope mukati memurume uyu kuti uchiri kuda here. Ndiri kutaura munhu ane 60 years ari mumuchato asina mwana. Jesu nokubvunza kuti uchine tariro here? Ari kutarisa kuti nekureba kwenguva iyi iwewe uri pauri ipapo wakasungwa newakaipa, uchine hope here? Tariro yako ichipo here mutende? Kana kuti wakazvigamuchira? Saka Jesu anomubvunza kuti achiri kuda kuporeswa here, pamwe haachadi, pamwe ajaira kusungwa newakaipa. Mukaenda nehembera anoti murwere akapindura akati, Ishe, ndinoshayiwa munhu unondiwisira mvura kana mvura ichibvongodzwa, asi ndinoti kana ndoenda mumwe wonditangira kupinda. Jesu akati kwaari, simuka, tora nhoo dzako ufambe. Pakarepo munhu uyo akaporeswa, akatora nhoo dzake akafamba. Toda kutenda muranda we38 years anga achine tariro, anga achine hope. Saka nyaya iri apapa, nyaya yekuporeswa kwako munhu waMwari, nyaya yetariro, kuti zvinoda kuti iwe neni tinge tiine tariro. Saka pari kungotsvakwa munhu anobatsire murume uyu, anomusaidzira, anomubatsira. Akatarisa panyaya dzataverenga, panyaya yemurume ane 12 years, panyaya yemudzimai ane 12 years, paida Jesu kuti abatsire kutenda kwemunhu uyu. Mungatarisa murume aiva nemwana, aive nedambudziko redhimoni raimuwisira pasi, yaiita kunge epilepsy, yaiita kunge pfari. Paidiwa munhu anomubatsira kuti nyaya yake iite zvakanaka. Saka munhu waMwari, vatumwa naMwari, kuti tinamati tose panyaya yenyaya yako. Inogona kunge yakatanga 1990, inogona kunge iri ya 1995, kana ya 2000, kana ya 2010, kana ya 2015. Mubvunzo ungoripo mutende, ndeyekuti uchiri kuda here kuti usunungurwe panyaya yako. Ndaya kuzokuudzai vana vaMwari kuti Jesu atonamata aripo kuti iwe usunungurwe, zvisinei nekuti nyaya yako yane makore akareba sei, zvisinei nyaya yako yaenda kupi, hazvinei. Asi Jesu unomubvunza kuti uchiri kuda kuporeswa here, uchine tariro here kuti unogona kuti uporeswe. Saka anomubvunza, iye anotaura kuti tariro ichipo, but zvinoshayikwa munhu anondisaidzira kuti ndigone kufamba, ndigone kusunungurwa, ndigone kuporeswa.
saka ndaya kuzokuudzai munhu waMwari kuti nyaya yenyu ichine tariro. Jesu anga akamirira kuti makore aya asvike 38. Muri kuona here pane pabhaibheri kuti Jesu zvaakanga achiziva kuti murume uyu wakanga agara padziva kwenguva yakareba. Regai ndikuudze mutendi, nyaya yako inozikamwa kuti mugore rino Mwari una kusunungura. Saka nyaya yako unoiziva haina kuvanzika pamberi pamuponesi. Nemhaka kuti bhaibheri kuti Jesu aizviziva kuti murume uyu wanga wagara apa kwenguva yakareba. Unogona kunge une mubvunzo kuti nyaya yako ichiri kuzikamwa here pamberi pamuponesi. Ndaya kuzokuzivisa mutendi kuti Mwari unozviziva kuti uri mudambudziko iri kwenguva yakareba. Mwari unozviziva kuti nguva yacho wakaitarisa yakareba. But ndaya kuzokuudza kuti zvisinei nekuti nguva yakareba sei, iwe unogona kusunungurwa. Regai tiverenge pana Mark chapter 16 pa verse ya 20 inoti, ivo vakaenda vakaparidza kwose kwose, Ishe achibata navo achisimbisa shoko nezviratidzo zvaiva navo. Regai ndikuudze vana vaMwari, nyaya yekuitwa kwokusunungurwa kwevana vaMwari inyaya yekungokonfema kuti Jesu achiripo pakati pevana vaMwari. The Bible riri kuisa pachena kuti minana haiziyo nyaya ndi Jesu ndiye anoita basa iroro. Saka regai tiverenge pana Mabasa chapter 5 pa verse ya 12. Inzwai vana vaMwari, Mwari wedu wezvishamiso aizviita kare asati arega. Hazvinei kuti dambudziko rako rakakura sei, hazvinei kuti zvadaro nguva yakareba sei. Inzwai pana Mabasa chapter 5 pa verse ya 12 inoti, zviratidzo nezvishamiso zvizhinji zvikaitwa pakati pavanhu namavoko avaapostora, vose vaiva nemwoyo mumwe pabiravira raSoromoni. Inzwai vana vaMwari, Mwari watonamata achiri kuda kuita zvinhu zvikuru zvinoshamisa. Vaiko vaifanira kunge vachiitwa operation, asi Mwari takatanamata zvikanzi no, hazvichaitwa. Vaiko zvava zvaramba kuti vapinde mukati memuchato, but Mwari achamukumbira, Mwari akazviita. Inzwai pana Mabasa chapter 8 pa verse ya 4 kusvika pa verse ya 8. Muchaverenga makateerera. Bhaibheri rangu nerenyinotiro, zvino avo vakaparadzirwa vakapota nenyika vachiparidza shoko. NaFiripo vakaburikira kuguta reSamaria akaparidza Kristu. Vanhu vazhinji vakateerera nomwoyo mumwe zvairehwa naFiripo, vachinzwa nokuona zviratidzo zvaakanga achiita, nokuti mweya yetsvina yakabuda kuvazhinji vaiva nayo ichidanidzira nenzwi guru, navazhinji vakanga vakafa mitezo navaikamhina vakaporeswa. Mufaro mukuru ukavapo paguta iro. Regai ndikuudze vana vaMwari, nyaya yese yemuparidzi akamira pamberi penyu, nyaya ndeyaKristu. Munofanira kuteerera Kristu nomwoyo wose. Kana mamuteerera, kana matenda kwaari, rangarirai patamboverera kuna Mark chapter 5 verse 25. Zvonzi mukadzi uya wakati anzwa zvaJesu. Regai ndikuudze munhu waMwari, panguva ino ndauya kuzosimudzira Kristu kuti kana mukatenda kwaari tikanamata, nyaya yenyu muzuva ranhasi iye nhasi ichagadzirika, muchasunungurwa zviro kwazvo. Zvikanzi vakati vaparidzirwa Jesu naFiripo, ndomva vagamuchira Kristu. Vagamuchira Kristu ndomva Firipo akumbira Kristu kuti vaiva nemweya yetsvina ibude. Mweya yetsvina ikabuda, vaikamhina vakafamba zvakanaka, vavaine zvazvakavasunga zvikasununguka. Saka nyaya iripo vana vaMwari, inyaya yekuti kana wanzwa zvaKristu, watenda kwaari, wamugamuchira, tonamata, iwe unosunungurwa. Nokuti ndi Kristu wakataura woga kuna Luke chapter 4 pa verse ya 18. Anoti mweya washe uri pamusoro pangu, nokuti wakandizodza kuti ndiparidzire varombo ivhangeri, wakandituma kuti ndizivise vakatapwa,
kusunungurwa kwavo. Kristu atuma izvozvo akabva atituma nesuwo kuti inzwai munhu waMwari. Kristu wandituma kuti ndikuzivisei kuti zviri kuitika pamusoro peupenyu hwenyu, mabasa adhiabhorosi, mabasa ewakaipa. Ende vhesi riri kutokonfema kuti variko vakasungwa vanofanira kuti vasunungurwe. Saka inzwai vanhu vaMwari, ndauya naKristu kuti ndikuzivisei kuti iye anogona uye anokwanisa kuti musunungurwe, zvisinei nekuti nyaya yenyu yaane makore akareba sei. Mark yataura pana chapter 16 verse 17 na 18 kuti umwe neumwe anotenda, ini ndinotenda kuti tikanamata nhasi nyaya yako inogadzirika, nyaya yako inogadzirika. Regai tiende mberi pana John chapter 6 pa verse ya 67 kusvikira pa verse ya 69. Chavereka makateera inotiyo, Jesu akati kuna vane 12, nemi munoda kubvavo here? Simon Petro akapindura akati, Ishe, tichagoenda kuna niko? Ndimi muna mashoko upenyu usingaperi. Ishe, takatenda tikaziva kuti ndimi mutsvene waMwari. Regai ndikudze vanhu vaMwari, hakuna kumwe kwatinogona kuenda kunze kwakuna Kristu. Ndiye ane mashoko eupenyu, zvakare ndiye anogona kutisunungura. Hakuna kumwe kungagona kuwanika sununguro. Mukaverenga Isaiah 55 pa verse ya 6 inoti, tsvakai Jehovha achawanikwa, mudanei achiri pedyo. Inzwai vanhu vaMwari, chatawira muzuva ranhasi ndechekuti titsvake muponesi, titsvake Mwari. Kana tatsvaka Kristu, nyaya dzedu dzose dzatinoda unotsigadzirisa. Inzwai zvinotaurwa neBhaibheri pana Jeremiah 29 pa verse ya 13 inotiyo, muchanditsvaka mukandiwana kana muchinditsvaka nomwoyo wenyu wose. Regai ndikudze vanhu vaMwari, nyaya yenyu inoda muponesi, nyaya yenyu inoda Mwari, nyaya yenyu inoda kuti munzwe zita ramuponesi Jesu. Kana marinzwa muimbo kwedu akaimba hymn 115 anotiye kana dzimwe ndinoda kunzwa zita ramuponesi Jesu. Tine murapi mukuru ndo atinoda. Kana iye tamwana, nyaya yedu inoita zvakanaka. Mukaverenga pana Matthew chapter 6 pa verse 33 inotiyo, tangai kutsvaka ushe hwaMwari, zvimwe zvose zvichawedzerwa kwamuri. Regai tiverenge last verse redu riri pana John chapter 8 pa verse ya 32. John 8 verse 32 pane mashoko aripo anotaurwa namuponesi. Anotiye pa verse ya 32, muchaziva zvokwadi nezvokwadi chakusunungurai. Kristu wakauya kuzoti vakasungwa nevakaipa vasunungurwe. Saka nyaya ndaya nayo vanhu vaMwari, ini ndinotenda kuti nyaya dzenyu dzaminadzo dzinokushungurudzai. Chanamata kuti Mwari akusunungure. Hazvinei kuti nyaya yako iri complicated sei, hazvinei neprescription yakanyorwa nachiremba, hazvinei kuti maane makore mangani muine nyaya yenyu iyoyo. Asi kana Jesu achinge asvika, nyaya dzose dzinogadziriswa. Saka chanamata vanoda kuzonamata neni pamwe chete. Chazopa nhamba dzangu panopera chirongwa paprogramu ino. But if you believe, inini I believe kuti if I pray regardless, hazvinei kuti nyaya yenyu yakamira sei munhu waMwari, musatarisa kukura kwenyaya yenyu, tarisai kukura kwamuponesi Jesu. Saka chanamata kuti Mwari akusunungurei. And I believe kuti nyaya yenyu inosunungurwa namuponesi. Ndo zvaakawira panyika ino. Auya panyika ino akatituma kuti imi musunungurwe. Saka I am going to pray for your deliverance. I am going to pray for your healing. Ndakunamata kuti musunungurwe. Zvedu vari kuvanhu vaMwari vakasungwa, vanhu vanogona chete kusunungurwa kana manzwa zvaJesu. Iye ndiye wandauya naye. Saka I am going to pray for you kuti Mwari akusunungure. Ndakunamata ndiri kuno kuti Mwari akuitire zvakanaka. Ngatinamate.
Our Father who art in heaven, the Lord God, who is merciful and gracious, who is long-suffering, abundant in goodness and truth, keeping mercy for thousands. You, Jehovah, who forgives iniquity, transgression, and sin. Our Lord, who is able to do exceedingly abundantly above what we think or ask. Jehovah, our healer. Mwari wangu, imakavimbisa kuti muchadzosera mufaro pamuviri. Ndimakati muchasimbisa sungano yenyu pamusoro paupenyu hwavanakomana vavanhu. Muchabvisa hosha ichaswedera, hakuna hosha ichaswedera patende revana venyu. Ndimi zvakare makati muchadzosera mufaro nekupora. Mapedza kudaro Mwari, makati ndimi muchaunza mufaro pamiviri yevana venyu. Ndimi munoti mweya washe uri pamusoro pangu, nokuti wakandizodza kuti ndiparidzire varongwa evhangeri. Wakandituma kuti ndizivise vakatapwa kusunungurwa kwavo. Mapedza kudaro Mwari, makatituma kuti muzita renyu tiporese vanorwara, tinatse vane maperembudzi, tibudise mweya yakaipa kuburikidza nekuisa mavoko edu pamusoro pavo. Tinotifadza Mwari. Our weapons are not carnal, but they are mighty through God to the pulling down of strongholds. I am praying, dear Lord, that our Lord Jesus Christ, who is willing to heal the sick, may you deliver those who are bound by the evil spirit and give them freedom through your blood, because by your stripes we are healed and delivered. Mwari wangu, dzoserai mufaro pamuviri, rapai maronda, simbisai sungano yenyu mukati mevana venyu variko vakasungwa nevakaipa. Oh my Father, my Lord, may you stretch out your divine hand wherever mwana wenyu kwaaya kuteerera ari panguva ino. Mwari sunungurai, dzoserai zvinhu panzvimbo, rapai mavanga, nokuti muri baba vedu makativimbisa kuti tikatenda kuzita renyu, kana imi tichinge masimudzirwa muchakwevera vazhinji kwamuri. Mwari sunungurai vana venyu panguva ino, vadzikinurei, vaitirei nyasha. Ruoko rwenyu rwakatambanudzwa ngaridzikinure avo vakasungwa nevakaipa vaone kusunungurwa. Nezita raJesu Kristu muponesi wenu tinonamata, amen. Mwari wedu akukomborere, akuitire zvakanaka. Namba dzangu 263 775 460 175. Mwari wakudenga akukomborere, akuitire zvakanaka. Tisangane muchikamu chinotevera. Doya kumchinjiko ubofu ne urombo handidi chimwe chiro asiru pone soro dosimbira kunemwi nyenye pakavari dinovuka mapasi mundipo neseini Jesu nokuchemera moyo wangu waipa Jesu ye wataura ndinozo kuchenura ndosimbira kunemwi nyenye pakalvari ndinovuka mapasi mundipo neseini ndapaje sekunemwi ziro seje pasi moyo zende muwiri uwewe nyunarini dosimbira kunemwi nyenye pakalvari
ndinopfugama pasi mundipo neseini ndosimbira kunemwi mune zvidzidzo zvenyu zvinonda rapaini neropa rora Kristu ndosimbira kunemwi nyenyeye pakalvari ndinopfugama pasi mundipo neseini Jesu uri kuuya moyo wangu wazara zvinonda kachenurwa mbiriku na Jehova ndosimbira kunemwi nyenyeye pakalvari ndinopfugama pasi mundipo neseini ndosimbira kunemwi nyenyeye pakalvari ndinopfugama pasi mundipo neseini Baba mundipo neseini Baba mundipo neseini